what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Nyaya dzehondo yerusununguko dzinotaurwa nemagamba akafamba nzendo idzodzo. Nekudaro tine zvirongwa zvatiri kuita pano pa Zim News Beat TV apo tiri kutsvaga varwi vehondo yerusununguko kuti vatsanangure mafambiro avakaita mukusunungura nyika ino yeZimbabwe. Munoziva munguva yehondo vaishedzwa nemazita akasiyana-siyana, makomrades, vana mukoma, magandanga kana kuti materrorist. Uye zvakare vabereki mune basa guru ramakaita vana mujibha, vana chimbwido, kana mine shuviro yekuti aiwa nhoroondo yangu ndinoda kuti isare ichizivikanwa kana kuti ndinoda kuti nhoroondo yangu izivikanwe neruzhinji rweZimbabwe, tibatei panhamba dziri kubuda pasi apo. Nekudaro zuva ranhasi tine rimwe gamba rehondo yerusununguko, freedom fighter kana kuti materrorist panguva yacho iyoyo yaishedzwa nemarhodesian forces, kuti tinzwewo kuti basa ravakaita munguva yehondo yerusununguko rakamira sei. Baba makati zvino tinofara zvikuru sei kubasa? Handitika aiwa tinotenda toda kuti handi tinoziva kuti nguva yehondo baibai maisa morari kupovu, saka ndo morari watoda manje mukatitaura pasi pasi ka ndinoshaya morari. Zvinoitika ngezvekuti even werusununguko hawasi wese wanga uri mukomusareti pakuimba panga pasina komzi munhu wese aiteimba kuti chi aite morara apindwe nejinja. Handitika no pakanaka baba, ndinotenda. Ndingada kuziva kuti munhu wandiri kutaura naye toda kudzokera kumashure, toda kutanga kutaura nemwana, tigotaura nemukomana, tozotaura nemurume, tozotaura negandanga, handisi todzokera peo paudiki wenyu. Makazvarwa kupi baba? Ini ndakazvarwa kunyazura mubhuku rekwambiriri, ndiri mwana wekwambiriri, ndichidaidzwa nezita rinonzi Chatambudza Jasper Mbiriri. Then ndakafunda kuchikoro chinonzi Handina School, primary yangu. Secondary ndakaitira kunonzi Munyati High. Then paHandina School nekufamba kwezvematongerwo enyika yakasvika nguva yekuti ini neshamwari yangu yainzi Tommy Mungera naClever Maresa aibva Clever Maresa aibva mukanzwa helicopter ichipfuura so hamana kuti Calvin Crew no mahelicopter isusu taiziva kuti taingorowa achidamuka achidonha pasi, tanga tisina pressure nawo. Ndatoti komrade ndakagara nako ndozvina kuti akudaisa ndakasara handitika. Then ndataura nenyaya yeshamwari dzangu mbiri idzi, Tommy Mungera naClever Maresa. Clever Maresa aibva mubocha, Tommy Mungera aibva kunharaunda kwandaingobva ikoko kunyazura. Then nenyaya yezvematongerwo enyika anga munyika medu ekuti taikwanisa kunzwa nhau dzezviri kuitika munyika through radio yainzi Radio Maputo, inova yaipa politics ichimobiliza vanhu veZimbabwe kuti waende wanojoine vamwe tiri kuise muwengi tikwanise kuzvitonga. Saka neshamwari dzangu idzi takatanga kutaurirana kuti tofamba seiwo kuti tiende ikoko.
kuMozambique. Then Clever akati no ini kwendinobva kubocha kunombosvika varwere vesununguko vachiyambutsa vanhu kuenda kuMozambique. Saka zvinonga zvakangonaka kuti isusu imimi mouya kwedu uko ini naTomi mouya kwedu uko tobva tazodini tazoyambuka. Saka naizvozvo zvanga zvakuchizoda kuti nditsvage nzira yekuti ndingasuduruke sei kuvabereki secret vasingazivi. Saka mubereki wangu zvakaita baba wakazotengera munin'ina wangu matennis ainzi maNorth Star. Saka watengera munin'ina wangu maNorth Star ini ndanga ndine leather shoe yange idon'tibate. Panangoti baba toda kudini hedu toda kuti ndimboende kwaRukweza wako ndinotenge chinyi maNorth Star nemari yangu ndio ndaita gardening pamba ndichitengesa muriwo. Saka baba ita time wangoti aiwa ichitora ichichengetawa zvarara. Saka ndanganda nekamari kani kamwe right. Uyu friend wangu Tommy taudzana kuti shama tauda kurongwa rwendo right. Munin'ina wangu anonditedzera ndataura no shama nerwendo rwangu rwakadai. Munin'ina wangu akabati mukoma ina ndibvumi kudini kusara makatondida rwangu rwokuenda kuhondo uyo makambudira pachii. Munin'ina wangu akati mukoma ina ndibvumi kudini kusara kana imimi maramba kuti ndenene ndinobva ndakompromise ndidio. Asaka ndishamari unotiwa kuti munofambwa. Saka sezvo famba hakuna makumba ako hapana chakaipa asi izvozvo masumukiro epamba tichaita sei tichasumuka tichida kunotenga matennis kwaRukweza. Then ikoko tozvona taakuzodini ngekuti pane nzira yataishandisa tichizonotengesa mavegetables along Mutare mafarms ari along Mutare naSeni road inobva munyazura ichienda kwaMutare right. Saka mafarms imomo taifamba nanasekuru tichitengesa. Saka ndandinatso kuziva kuti right kuti tibreak tinosvike pataa tinofamba nepafamba rakati nepafamba rakati nepafamba rakati tasvika ikoko then tozokwira maomen bus aya akunzi mazupu twatapinda maMutare tochitanga kutora route kuenda kubocha right. Saka hezvinoita taura nevabereki vakati handi munoziva mamiriro akaita zvinhu munyika mazuva ano kuri kunzi 6 dzikachaya vanhu vachanyanyi kutenderwa kufamba famba moenda mokasika kudzoka munokukurudza mombe right. Zvada zvakanaka ndobva taenda apa tanga tatopfeka school uniform pasi vechikoro nembatya dzimwe pamusoro taenda munzira medu tasvika nepamba pana Tomi takataura kuti Tomi vabereki vakati Tomi aenda kwaRukweza kumashops unotora marata tikati tosangana munzira tapinda munzira tasangana naTomi koshamwari rwendo rwedu kanda chikwata imicheni ndakunotsveta marata ndanotsveta marata imimi handimati kungoenda pamashops ndichidzoka tikati tosangana pachikoro pandina school ndobva tosangana then tobva tazoenda nemafarms tikaenda zvakanaka toda kutosvika pamashop luckily tabva tasangana nemuzukuru wedu ainzi Matandrotya. Muzukuru wanasekuru ko kwakanaka muri unanga kuti kati hatikwenda kwatete kwakadzunge mukuenda kwatete kwakadzunge saka tikati muzukuru taida rubatsiro handawana sekutaura izvi muda kuti ndikubatsire ndikati takada todzoke nesu pamashopu tiri kuda unokuona bhutsi idzi dzinorwadza saka tabva kumba tichitoda kugurusira pane nzira inogura kuenda kwakadzunge kwacho saka tataura vabereki kuti ndikashaya hangu chinyi matennis totokwira zvimabhazi kuenda kwaRusapi tozodai nemabhazi ngekuti dzinondisa kufamba so handaiwana sekuru haisi nyaya handei taenda pashopu yalaki tobva tawana matennis aya tabvisa matennis aya ndapfeka matennis bhutsi ndasamuki tabva muzukuru akaenda isu mumashure make tichienda pachikoro aitonopfuurawo pachikoro paya achienda kumba kwedu anogarira shamwari wangu time yatendi munina katere Tomi mumba wavo taenda tanosvika paya tamira Tomi right mhinduro yakudaidzira kuti mumirire akwira pamusoro apo right now nenyaya yewatengesi izvo zvakabva zvativhundutsa ava zvouti timumirire akwira pamusoro apa kwakanaka kuchena haachatitengesi munina wangu atirwe pasi ndobva tatsoka vatamhanya vataenda parimwe famu painzi paJosias vataenda painzi paPeter Landos tasvika taida kuenda pamashops vatasangana neumwe vanzi warungu vari pamashops avo rai vatakona vatakura nemapaddocks vataenda vatanosvika apo tanobuda panonzi paMMD Koko tasvika paMMD Koko
hangu yanga yatoenda zuva rakunorereka patati aiwa munoona munin'ina apa taikambopa nesu ndopataiwanzodzokera ipapa amana sekuru saka ngatichiende pane shopu tione kutenga zvombodi zvekutimbochei pataenda tasvika paya tobva tikati taida kuona shopkeeper akati munombobva kupi hatikuzivi tikati toda kutotengawo tikupfuura saka ndapano pane mutemo mutemo unoti kudii saka murungu anoti kana vanhu vanonge vada kutenga wasiwe pano tinotanga kutonomuzivisa vataona kuti tirambe hazviiti kuti tidini tikati aiwa isu ngatibvume kuti aiwa endai munovaudzi wauye wationa zviri zvakapfawirira uya mushandi akabva aenda akufamba achienda akatorivara ndingashamari tikusungwa ngatitize warati neroad mhanya tisati tanopinda kumain road nokuti zuva ranga rakutonyorwa bva tapinda mupadhokimo kwanga kwatosvipa bva tarara mupadhokimo yangu pasi 7 mota 3 dzemasoja yadarika dzakuenda kumba kwomurungu wechimini murungu paakataurirwa anofanira kunge akazouya akachiona vanhu vaya vachadini wakawanikwa zvinoreva tanga akufungidzira kuti panokwanisa kunge ari materrorist adini asvika right aya masoja aya akangorara ipo makusenseni ubva ufuma udzokera kudzoka kwamutare right saka dzaingodarika tiri papi takanga takarara mukachidzire nemunina right dzadarika dzaenda masure madzo tabva taenda pabus stop tagara pabus stop paya takasvika paine mumwe musikana anga aripo kwauya bhazi rakasvika ranzire kwanikwa ndichanasi kuziva zita raro bhazi riya tarimisa rada kutikwira musikana akati bhazi iri haana kunasa kunaka rimwe racho ari kubheuka ari kudini ari ngatimire omen bus toshuwa takamira omen bus obva yazouya patakwira tichipinda mamutare inge iri first time yangu yekupinda mamutare tangonodzikira kumusika wemutaundi uya tatsika paya right clever aiti tinofanira kuenda kumusika unonzi wehuku ndikwaitaura and then kumusika wehuku ndokuti tinofanira kuzotora chini mabhasi anoenda kuboka right takufamba netsoka zvino munina uchifamba patasangana neumwe munhu wechikuru vatibvunza muri kuenda kupi akati no tikuenda hedu kuhama dzedu ndinoda kuti ndikuzivisei kuti kana muda kuenda kumhiri itaitai rumwe rwendo kwete kuda kuyambuka muchibuda muno muchidai wakawanda vana vapera kubatwa vamwe vachipfurwa awa sekuru awa nakutombonge tatombotaura anything now but awarambira ndari zvandataura ndo zvatandokuudzai yesu pataenda tanosvika pamusika wehuku tapinda mabhazi anoenda kubocha basi ipano pamatiketi takanogara mumasure sino ndakati arudini arunira matiketi ake apasvika petini ndatikati panongorera mabhazi ndopetinodini dzikira right bhazi richifamba rinoburutsa kawanda panguva yacho iyo zvaiitika ngezvekuti vanhu vaizoguma vakuzivana kuti awangewepaningi awangewepaningi zvekuti they are now to start to talk masecrets ezvehondo ezvemafreedom fighters saka wakatanga kutaudzana isi tichidini chingonzwa tivataona kuti kunhu kwetiri kuenda zveshuwa kuya kune warwiri kunosvika warwiri wechi werisununguko then ubva ndachizoti kuna mai wangu vari padhuze nandi padhuze ndaoneka mai nyaya dzekutaura isusu tiri kutoenda kumhiri ndokwetiri kuenda asi kune hama dzedu dzimwe dzakamboda kuyambuka izvo wakatosungwa tatina natete wedu wakambozamwa wakabatwa ungatori muzvitox saka wakada kubudira mamamutare saka izvoti tikuda kudini tinoda kuti tiende nembocha tine umwe wedu ndakadzidza naye anonzi kwamaresa zvikanzi ndingakuudze mwanangu wezvokuti ipapo patimanodini panoperera bhazi mangodzika munobvunza kuti munoda kuenda pamukorore waishe bwisi panonga pari padhuze ipapo zvakanaka then taburuka ndobva tabvunza vakomana vatakabvunza vakati anopota ine papa paseri apa ndipo pemukororo waishe bwisi taenda paya tasvika takatanga kusvika kuimba yake yemudzimai mudiki ndiko kwawanga vari iye mukororo waishe bwisi uya ainwa doro tobva tadapira nyaya yedu yekuti toda kubatsirwawo nevarwiri verusununguko kuti vatiyambutsewo chinyi bhodha tiri kuenda mozambique
waya wakati vanhu munotaura iwawo hatitwazi isu vanhu vetinoziva munomu kwanofamba nemaziredhiyo nemazibhegi akwa kudescribe maformer routine forces tikati tikati zvino hawasiwe tiri kudini tiri kuda tikanda hazvisinei imimi chidini regerai ndikwire nemi pamba pamwe pamusoro apo ndozodzoka angakuti apanga achimwira hake takwira nesu paya tasvika tamba kutaura nyaya dzedu dziyaidzi mukadzi mukuru anga akadini akateerera achititarisa nezera redu manje mai waya zvakangowabata wachinzwa baba wazwa vari kutaura zvakangodi zvakangorereka baba wabva wati ndichambodzidzokera kwandanga ndiri asi ndichadini ndichadzoka mai waya wabva wasara wabva waditi wanangu baba wanyu kana wakanga wadini wauya imimi chwaudzai kuti baba kana mati mimi wanhu muri kutaura muzivi nezvavo imimi pamba penyu hatichagari ngekuti imi muchatitengesa wawo nekuchinja pfungwa yani yavo ngekuti wanhu iwawa wari munhu asi tinototi mune laki ngekuti svondo radarika iri warwiri wesununguko wakanga wakarongwa chirongwa chekuti wese wana vanobva kunana masvingo kunana bhowera chinjinyi wachidai wasacross wega border warungu vari kuhwandira nekuteya saka waizvo pane musho wakanga wati wanoungana wozowayambudza saka zvisine warungu wakakwanisa get the information yewana waya bva pazopombwa nendege saka musha iwowo izvozvi hapasati panaswa kuburitswa kuti wari kunzi izvozvi wanouya wanoendeswa papi asi imimi chipirai vanokwanisa kunge vachidzodini vachiona kuti vanoita sei baba waya wakazodzoka tovatazonge tatovati baba isusu pandaona kunge panorema kurara tauda kuti dini ndikandaiwa dini rarai mangwani ndozomuka ndodini ndoenda kwaishe bwezi ndoedza kunonzwa nyayani yenyu zvakanaka ndobva tarara makusenseni iwo bva wamuka vati wakomana taudini ndakwenda kwaishe bwezi kubva waenda kwaishe bwezi vatasara pamba pawo ipapo vatatosunga mombe dzavo vatangomboparapara zveimparapara mombe dzapara right wakazodzoka kumasikati late iyo mukororo waishe bwezi waya ndano wakomana ndambozama ndaedza nanobuda iko kwaishe bwezi saka zvandakuona kuti sezvo ishe aine nzvimbo yakakura anokwanisa kunge aine ruzivo kune vanhu vamunobvunza nezvavo saka izvozvo imi chidini chiendai moenda kwaishe bwezi straight ndokondaira kuti muende zvakanaka ndobva taonekana nani nemukororo waishe bwezi tasvika paishe bwezi takasvika kwakuda kuita kumalaiti tasvika paishe bwezi pamba ine mama yano almost kuma5 madzimai wavo tataura nyaya yedu vana mai vaya apo varatidza kuti vari kutidini vari kutiripela vasi kutigamuchira nyaya dzane dzedu asi zvakanga zvaratidza kuti aiwa uyu mukororo waishe bwezi anga atouya kare atopa information warwiri wemusunungu wanga warimo munharaunda ndiwo wakanga wazwa kuti imimi taiti wauya apa wakanga wauya apa isu tichazoita kuti tiite kukepcha kana kuri kwokuti wari mainforma ani asina kutobva tawabata saka nana mai vaya bva tati wana mama sezvo tisi kunzwanana isu takudini takuenda ngekuti nanda kutyira kuti muna munoinaka izvi zvichaitika panapa katikaita munyama tikatengeswa tikubatwa saka izvi zvatakuita ngatichiite kuti tidai tichibve panapa tongobuda gedhi iri isusu tiri kungoziva chete direction to east handiti toona kuti tingafamba sei asi tichingobva panapa tofanira kutombofamba andobva tati svike pashopu kashopu kangaripo vatambofunga totenga zvokudya tikati kana tiri kutero tobatwa tiri kudya hakana handi watapinda murodhi tichisumuka ipapo takaita zvekumhanya nangisirwa shoko awo warwiri wesununguko andi wanga wagara wapuhwa kuti kune vanhu vapinda muarea wakanga watouya wakauya wanga wari group of 5 isu tamhanya tabva pashopu paya wachisvika pamba wachitaurwa kuti wakomana wayabva pano manje ituzo kwani asi wadiki tikanzi alright wadini kanzi wadzika apa nofanira patso wari pashopu wachisvika pashopu wachinzwa nemusikana anga ari mati wabuda muna manje wadai wachiti murodhi vanoti kumborwa udini twakumhanya ngekuti anda kutomhanya zviyaza zvokuti tizame kuti kana paine munhu anotiteera pakanongosviba itu hatatovatsenga tonga tawanda notsvaga kwekurara kova tasvika pane umwe musha wanga uine heji uine gedhi rakaita jena munenge navo bva datimira ndakaona kuti pane one heritinzwa nditena kupinda pamba paya panga pakasina pakangoti zii pasina wana ndakudzoka kubuda mugedhi ndakabva ndaona warwiri wesununguko waya manje already wanga watoona saka wanga wakuchiita zvaya zvokuti wamwe wamhanyotera nerodhi wamwe wachidimbidzira neuku wamwe wachidimbidzira neku pandamuti aona muning'ina
wanhu waiva tiri kutsvaga waya wari mumasoro medu vari kuuya saka ngatichitodzoke tisangane nani tasangana navo paya paya handimona ndinoona ndivatavataurira aisitobva kunyazura kwakadai muri kuendako tikati kuenda kumozambique tiri kutoda warwere resununguko twatidiniwo vatiyambutsewo board saka tanga tati kana muri mimuti yamusikana tisati chini tiri maschools apo ainzi maschools apo maseri scouts right ati kana zvirizvo hapana zvakaipa asi chokwadi chedu ndicho chipi ichocho vatadzoka navo tasvika pashopi yazvanza hapana pamambodya yatikati hatina vatitengera madrink nezvemabiskiti vatadzoka paya paishebwisi paya wana mai wayazvikanza ndiwo kawa muri kutsvaga kawo tikati wana mai mati mimiwanawo muno hamuna awatatongowaonawo wana mai wayofara paya wobva watora nesu kuenda kupi kubhesi kwavo taenda kubhesi kwavo wanga wakagara vari mumaposition akaita kutenderedza right among them panga pane mukomana kana kuti murwere werusununguko aibva pabhuku riri next nerekwedu aitoziva nezvepedu zvakakwana saka iwo wabva watiti aiwa chinzwaika vakomana mobva panapa moenda apo paposition iyo moenda apo moenda taenda chitendera tabvara zvosvika pana iye wachiuya tataudza akuchitibvunza mati mimi munobva kwambiriri ungu pambiriri papi ati pambiriri chikoro apa pane bani apa nenzira imba iri yakatarisana nechikoro yemarada ndopambapiri sikanzi ko wedlaf mbiriri ndiani wenyu ndikati ndimukoma mwana wababa mukuru anzi ari kupi ndikati wakaenda kuhonda sikanzi ko William Mbodza kandi William Mbodza ndongoziva chete kuti runyoro kupi runoti akaenda kupi kuhonda paseka sikanzi ndini William Mbodza saka vakomana mune laki nyaya iri muno ngekuti tanga tisingachayambutswana ngekuti mubhodha mama kunyanya kurwiwa saka tanga tatombomira saka izvozvi tanga tine mission yekuenda nemunhu 1 pane arutsagwana warume mujibha saka zvisinei takuti imi naiye tenda nemi asi imi hatirari nemi kuno kubhesi kwenyu chakupai wasikana wodzokera nemi kwaishebwizwi kumba koya ndokomonorara then mangwani tichazokutumirai tsamba yekuti muchidini tinonga takuronga rwekundiro kutodini rokutoenda zvochiwa zvakaita saizvozvo vazototi zuva rakunorereka takazoona kwauya vasikana nekatsamba kaya wakuti tiuye nawo kupi kubhesi svika pabhesi pavo paya waparadza wana mujibha nevasikana wese watore zvinhu zvawadi waende wachione kuronga tanga kuita rwendo rwedu takafamba nawo kukasviba tichingwewa takananga kupi kubhodha right patakasvika pane rimwe prasi obva wambofunga pfungwa yekuti wanoda kukepcha murungu umwe wacho obva wati kwete obva wati ngatironge nyaya yechikafu obva waorganiza wanhu wecompound kuti wagadze chikafu wanhu wayabva wagadza patadya tapinda munzira pataenda takazonokrosa bhodha patanobudira kwainzi kutsetsera tichipinda mumozambique tapinda mumozambique takasvika pakakembi kadikidiki kanga kane wanhu vashomanana obva wataura kuti varume isi tatosiyana nemi imi michidini makuchitorwa nevamwe makuenda kubhesi rine mamwe makomrades kunova ndo kunozotorwa muchienda kana mumatraining kana kune mamwe matembe ani edu right tichibva ipapo takabva taenda pabhesi rainzi dhafu taenda padhafu tabva tabviswa futi bva taendeswa pabhesi rainzi doroi padoroi tasvika paya munin'ina wangu abva onekwa kuti wasveriya ubva atorwa ubva aiswa kugrupu rekuenda kuchikoro my young brother then patati gare takatanga kuitiswa mapolitical lessons yaita then time up yaita kune nyika yakanga yazovolontiya kuti itrain mubatanidzwa wezibra nzanga anova Mengistu ndiye akanga ati achadini achakwanisa kuti atrain achibatanidza zibra nezanla saka akanga ati no munoita hafu munoti $500 and $500 plus then ndokutraina mumadisababa patactic camp right zvadaro ini ndakakwanisa kuwanira kuti ndakazoketwa kuenda pathat group of the 500 guys ataenda pabhesi rainzi Mudzingadzi
ngekuti this base ndingati but mamovements edu aya atakaita aya anga ari akateera that disaster yepachimoyo zvokuti ndege dzanga dzane madiro ajojina muchinyi mumabhesis edu yangoti patangoda kuungana dzinouya dzichitidini dzichitirowa tichienda pamudzingadzi atatoungana tikutoda kutoita kuti tanga teida kutoita zvimarese ndina comrade ainzi mapfumo akutoda kutoti aimbidzwa comrade mapfumo tiimbire mapfumo ada kutanga kuimba mdzimo ye wana ndege dzapinda tadzingirirana nendege dadzingirirwa ipapo tanga tisina air defense yakadini yakasimba tadzingirirana nadzo tapinda muna mudzingadzi river tayambuka ndege dzazoenda tadzoka futi taungana right varume kanyaya yapo yaye kutoti kamushikashika takamudini takuti vanhu mutoende kupi kubeira kubeira takaenda tanosvika pabeira tagara then kwakazouya the former president Robert Mugabe auya paya wakuchiti nhoroondo kana kuti urongwa hwekuti tiri kufamba sei tiri kudini wotaura no wakomana nyaya iripo tanga tewariki anda nguva yaudini wakomana nyaya iripo ngekuti OAU yakati iyo pane nhaurwa yechinyi pane nhaurwa yekudai yekuti pane dambudziko rekupa zombo kuvarwiri vesununguko makasprita kuti kuzapu kana kuti kuizana kuizipo then now iri kuti aiwa imimika itai training imwe chete motrainwa muri group 1 mobva mangopuhwa kana matraina maandeazi maradio communications what mobva mangoikwipiwa makaenda momaenda kufront saka ndo zvakuwiriranwa saka kuwiriranwa kwazvaita takuti imimi manje chiendai munoratidze hunhu kumacolleagues emuchanosangana nawo ikoko right kwabva wataura vane zvinhu zvitatu zvimwe zvakwazotaura kwetiri tikanzwa komana uko kumunoenda uko ndoda kuti munochengetedze mitemo mitatu mutemo wekutanga musazonowewaranda wedoro mutemo wechipiri musazowewaranda wembanje ngekutozviziva kuti vamwe wenyu vanosvuta vamwe wenyu vanodini vanomwa asi regerai kunowa waranda wezvinhu zvipi izvozvo then the lastly regerai unoita waranda wewakadzi nokuswira mufambe zvakadini zvakanaka then we were to fly watapindamo Addis Ababa takaenda pakembi yanzi Tete camp we wait for the guys of Zebra from Zambia whereby Mengistu akanga ati iye don't accept kuti ndege dzake dziende kupi kunomhara muZambia aiti waende kupi ku Dar es Salaam ayo ndo kwaizwa watorera achiuya nawo kupi kuAddis Ababa hawana kukwanisa kuuya then Mengistu vaona nguva yadini yaenda aiwa ka handinga train 500 it's a very small number saka imimi chunza the other group of 500 iwe tite 1000 then the other group of 500 yakazouya but pa 500 panga paine 27 ladies waisanganisa late Vivian Mashita na uyu mutani appointment yake in the parliament yani Mebo Chinomona yes vanonzani iye senator Mebo Chinomona wati memory comrade memory ndo wakazouya then bva tatraina pakazoita nyaya yekuti Smith ndo pakanga akuronga nyaya yekuti kuitwe inonzi Zimbabwe redisha vachida kupa mapowers kuna Muzorewa that is 1978 so zvikazonzi no ngatichikasikei kuti tidini tidzoke kumusha tinope more power waone kuti zvawaita zvokuda kupawe mapowers hazvisizvo then definitely takadzoka patanga tine vanhu vakatraina air defense system anti-air radio communications intelligence medicine ne-strong infantry right tauya tamhara pabeira tafatamuvha tichiuya kunoonana Chimoyo pane patainoungana patachitaurwa kuti wakaita radio communications to remain wakaita air defense to remain wakaita other artilleries reconnaissance chinchi to remain wakaita infantry ndo wamwe wakabva uya kupi kuno kumusha then
our first leg takabva taenda painzi pachimoyo 2 pachimoyo 2 takakwanisa kunge tichizopuhwa an under ye-twin barrel iri imwe chete ichisupportwa nedzimwe diki then the other day ndege dzakabva dzauya kumveri 3 dzimwe dzaredzerwa sterek dzimwe bva dzarohwa then imwe bvayaenda muchakabva tongogara vati warume since tatoona kuti tinonga taakuratidza kuti tiri kugena chinyi power hazviiti here kuti tidini tichichovhe kuboda so that wari kufrandi kumusha zviwaitewo pedyo fine tikati aiwa zvinoita asi now echallenge tiri kufesa izvozvo izvi nevarume vamwe tinavo macommanders aya vamwe wedu ava wakaita gorera ofe and isusu tikataura nenyaya yekuti miti yese iri kuguida kutemwa totema uradzika pasi havabvumi anditanga kutaura kuti wakutema kava kai whereas it's kuti no it's not all about that it's the strategic of how we deploy our anti-airs. They must interlock one another right saka muchakabvutonga akati it's not a problem harisi dambudziko iroro wakomana chapoinda vamwe wenyu kuti wanga vari macrew leaders wezvemaandias iyayo toenda then pakabva parongwa group rakabva rauya ayo unoti kufrandi kuchovha kuboda ndobva kwauya pavasvika pamavonde vasvika pamavonde ndobva this place we can establish our base inonga ichikwanisa kuaccommodate mabases akati one day right takabva tazotevera nepfuti dzimwe tasvika paya takazoenda kumusha wainzi kwakatai ngo takasvika usikuka tine pfuti hombe inini ndaitwa comrade Fixwell Chimarenga mhari kineme yangu ndainzi Fikru Chikru ngauti izvi zvakaitika pakuti waitidzidzisa wainetseka dzingodaidza master edu wemuethiopia saka aiti iwe taura zita rako kuti right kubva nhasi izvozvo izvi wakunzi ningi zvokuti mukaenda kuna minister mungavati ndipe zita renyu reamhari kwanokuudza right saka indainzi Fikru Chikru right saka now handitasvika pamavonde paya tikutotanga usvika takasvika usiku makuseni bva tati ngatiende papofu iri padhuze tanga ndamwisa mukafu taenda pamusha uya painzi pakatai makadii vabereki wemozambique iwawo wanu aya kwakamirawo sei kunoko wakati kunoku kunoku zvinoitika ka tinongoona avhiyawo kana vachiti avhiyawo tandeke avhiyawo yese yekubhomba unana chimoyo yekubhomba kupi kwese kunonzi vanombosvika unana bheri achinchi ndege dzacho dzinopfuura nepakati pegomo iri neiri gomo iroro rainzi chimbuya mwana nenedziwa but nedziwa after the battle of Mavonde warungu watavashungurudzana nawo wakazosiya wari panickname yekuti Mount Casino right now handipobva yatiudza kuti apa ndo panodarika nemndege obva yazotiudza kuti asi mazuva ano pasvondo pane helicopter inodarika ichidzoka futi nepapa tichitori ikoko pobva helicopter yabva yatinhera kuti warume ndege yayi zvika ndichadzoka futi nepamukada rainema vatamhaya vatatora mapodable andias vatati wamwe gomo remhiri wamwe gomo remhiri tati wamwe taida kuirowa munozwa yakati ichiuya iri zvakada kuita kuna area kuna nambare kupamba nezigomo rakareba iro rituti nedziwa kana kuti Mount Casino inga kaita range yabva yati iri kwakubva yatotena kwako zvonokonera kunoperera that Mount Casino yabva yadzoka kuuya kupi yainanga lisiku yaunana ruda camp okay all right no problem but achiti anga chisurvey maposiensi yekudeploya futi dzedu akatowa wemuchimbuya mwana taenda Mount Casino tadini andatodeploya futi dzedu right takagara panzvimbo ipapo omwe yakati kuti waimbouya tumareconnaissance planes tuya tune kachiretwe yakaita karing takanonzi karing taisamboturidzira the other day kukauya wesasi wereconnaissance wavo macommandos akauya kugomero renjiri yavospotewa newedu waipatrol ova zvadzingirirana zvebatai wabatai
wakavadzingira iwo wapasi wakabva wanosvika wati pfure chakaita chimunda wakabuda kubva mune rakaita zisango wachida unopinda pangakaita kuti unge kamunda waenda makaita kamunda kumwe abva wagara ngando wanga ruziva kuti waramba wachidini wachiteera anditi right apa wakutodaidzira kuti wakurequesta ndege kuti dziwabatsire waonekwa vamwe vedu vaya vari kutera kuti wachida kuti wanobude kuti wanopinde mumunda muyama vaitwa ma-empty shot vapfurwa wanoenda avo vakati hai wakanani nawo iwo bvafona chinyi helicopter nekapi nekaya kechireka yaka vakakuridza futi pakati pechinyi pawo naewo avo wedu vachibreaka helicopter bvamhara vatovatora nevanoti what instruction voenda right ndo patagara takara yekamsi nguva yekuti matalks auda unoitwa kulangest house the late tongogara akabva auya muchikomo mandanga ndiri mount chimbuya mwana abva auya baba wakomana ndauya nenyaya kudai varungu vati tiite matalks nawo kulangest house asi nyaya iripo intelligence tinayo mumaoko iri kuti Peter Wars haasi kuenda kupi kumatalks zvichireva izvo kuti hazisina mubvunzo varomeka nyaya yapo yekuti Peter Wars is planning kuti istrima pamatalks aasoti ndiyo anga iri headquarters yema-freedom fighters yeZANU-PF that Besiro right akakuaslotai jasi sezvawakatiita pananyadzonya varume zvadhakwa nekuti isu kana simba rekuvaconvinza tinonga tisina asi ndiri kuti mimi chisungaidzidini dzisimbe repel them mukavaripela we will tell them zvetinoona zvawakwanisa kuita wakati pabhero rembatya mabhero aya embatya ndano airi bhero munozovhura munotenga huku mbudzi kusupplementa yenyu chikafu chedu doesn't mean chakadhakwa kana kuti achanga chiri right takwanisa kuti taiwe tine mabhifi taiwe tine zvinana fish nechinji nezvinanarisi chikafu chedu chaive chiri right asi akati munozosupplementa nemunotenga wanoda kunwa muchimwa zvakadini zvakanaka right asi ndanda kukuzivisa ngezvekuti ndadzoka kulangest house ndiri kuya pano ndozvokubriefa ichinyi langest house in detail not in general ndoda kubriefa zvakakwana nezvitinonga takadini takatenderana zvakanaka wakaenda kumatalks then here comes the day yewar yakabva yaitika irisu pachikoma patanga tiri ndine sketch map kangu kanango parapara kanokupai mufananidzo wekuti panga pakamira 1-1 right zvataita isu taisaita panga zvotinoita zvaitwa kuno nevamwe vedu kuti waibikirwa chikafu nevabereki isi taizvibikira pachizvedu taitodzika pasi pegomo tine migomo ma-25 liters migomo iyayi tadzika pasi pegomo toti imi munonga makatakura 25 liter yemvura yedu ini ndotakura mugomo wesadza redu then umwe wotakura makasha emuriwo tokwedza and izvi zvaibikwa pakati peusiku ma3 so that kunze kunofanira kuzochena kuti tadini aiwa chikafu chedu chatoma noti tine ma-underground pamusoro pegomo irowo handiteka right now the day riya juti rekubika rakanga rina comrade Fixwell neshamwari dzani neshamwari dzavo saka zvakachiitika ndakapuwa hope ndapuwa hope ndakarota ndege yadhaivha ichidzika ichibva yafaya tinoti chakaita chifireball chimoto shuya chinorowa tairara isusu takaisa musoro handizvakaita toti igomba repfuti isu tairara takawaridza tende yedu apa toisa mabhegi edu kumusoro torara takaisa musoro handiti saka madreams angu akarota ndege ichikanda kafireball apa saka zvadaro inini zvakabva zvaita kuti nditi kana varume neopedza ndapuwa kana ini ngatende tinobike chinyi chikafu chedu tigare tagadzira right zvishona wamwe waitaura hope dzawo waitaura zaira dzawo kuti zvinhu asikuda kumira zvakadini zvakanaka tovatadzika vatanobika chikafu chedu vatadzoka vataisa muground ma-underground sedu atangatine ma-underground akatokura mahombe aigara maspare barrel epfuti chikafu chedu what right taikwanisa kutandira imomo
right ini ndanga ndiri wemasai ndenge professional yangu kana kuti roya ne prayer pamount chimbuya mwana right ndati nguwa yadini yaenda regerai ndidini ndimbotaure nechkwata ndimboestablish communication newamo ndaenda padhuze ne underground yaipinda asumikana pakati kukandagana kwemabhombo nepfuti diki ndichingoti ndiri ipapo ndibva ndada kutanga Julieta Oscar Charlie Kilo Julieta uniform Alpha Charlie November Saturday ndambodairwa ndakati dzapinda ndege saka awa wakomana wema anti airs magarira ndakaita ndo waingoita wakatogara pa anti air yake saka pa nongoti ndege yatongoita autosumudza mabharo totanga kutoengage day iroro panga pakagara homa iko late tswi kana kuti smart right tswi akaengage ndege iyoyo kuiridzira ndege yayo achiridzira yaiwe yakaratidza kuti irikuda unobhomba mukati muheadquarters achiridzira warungu that aircraft iyoyo nofunga wakanga wakatoti iyoyo kurohwa kana kusarohwa no problem ro yayo ngekuita deception to this gun ngekuti iwo wachiona uri pamako zvikoma zvekunana Rura Tembe anonzwa mahwe masimikwe right waikwanisa kutoona kuti awa wakomana wakagara apa iso taitika tasa pamabalance epfuti maande ane bhaino rinoona kure taitoona kuti tumatsotsi tumakoma warifamba fambawo right saka iwo on their plan wachichiplan hondo yavo wakanga wakati iye wakaibhomba waibelieve kuti they can walk over mabases ari munhasi where is that not it iyo ndiyo yatakanga takwanisa kupula iri twin barrel kukwidza mamwe dzimwe hombe 3 barrels aisadhonzeka itoda zvemota anga aine maposins anga ari pasi right now hondo yaita on handiti kamwoto kaya kandari dream kaya ndege yabva yati ane ndati iye deception yekurasisa iyi ichiridzirwa natswi yakaenda kanopinda kugomo ranga riri opposite rakaitwa nicknamed Mount Casino ichidi gubu it was too late 3 dzakabva dzakatera range yeyo Mount Casino dzakaenda munhasi beachana asi diving angle yekurwa patangatiri yaiwanikwa dzibva dzati yemberi ichiridza pfuti pakati chifaya marokweti yechimasure vaita bomb on target vararenda richirenda pa point yemabhets avaya richiputika rakabva ranovhura matumbu tswi then the other guy Devi was seriously injured akatemwa nemafragments right chapungwa akapindwa nebragment apa gari akambopindwa nebragment apa ini ndakapindwa nefragment apa red yanandina yakatemwa 3 sections pearea yayo right pfuti dzakuchirira zvokurira ngekuti ndege zvinhu zvacho zvese zvanzi vasimultaneous kamajetsi anga akawanda paita huruwa pamusoro pechimbuya mwana vanhu vese vaona kuti varume washatirwa pagoma right but isusu takangoitika takati 4 ma-AKs akangokwara beyond SKS 1 rifle beyond radio yakangoguka aerial asi ya ndakangotora tumasection ndikatujoinisa ndikakwanisa kutanga kudini kucommunicate I was to report pa-HQ pedu kwanga kuina muchakabvu Rex Rongo no nyaya iri mugomo muno mukomanda under 14.5 zoo yaaffectiwa asi iri kwanisa kuoperata ine aki yekutarisa kumadokero inomuvha kudai ichienda kuraiti ichisumuka futi mabharo saka tikuridza ma 12.7 HMG 82 zvese it's okay ngekuti wanga wati chiwithdraw position yacho tikati ai tikatodzimara tavhura gomba iro riri kai takuita kuti ndege dzinotora cover negomo iri dzingobhomba mukati saka isi charamba tiri baba andiweya kuti now to load a lot of tracers pafuti dzedu dzinova dzinoshuwa target kana ndege chingoti kana tatoona iri kuuya isiri kure takufaya nematracer bullet anonga achibakaka achitoindicate then hombe dziya dzotenga nyaya right saka zvakadaro pakarowanwa pakambotomboita hoho yakakwana chaizvo chaizvo simultaneous warungu wanga wakaronga zvinhu strategical nofuka pa sketch map iri papo pane road inoindicata kuti inobva pabhesi iriyo ichienda kunonzi kuvandozi saka macruiser akangobuda mubhesi achida wakomana 2 waidriver cruiser wachida kutiza whereas warungu wanga watesa mastop cruiser
ichingoti angoti ende abuda mubest speech and bands launch yapiswa asi Mwari zvaanoita ngezvekuti kana imi muchinzi muchafa nenyere munofa nenyere kana muchinzi hamufi nenyere kana wati mucharwara wamarwari ndiye munofa nawo wakomana iwo wati tu wakabuda wakatiza wakaenda right. The war yakakontinya pakawane yataiti simultaneous yekuti warungu nguva yanga ichiita hovhi yemajetsi handiti ari patinoti macanberra anodropa chinyi maparatrooping droppings akatanga kudropa wanu mumaforces erudition maopen grounds whereas isu patakagara bhesiri maopen grounds iyayo takanga tagara daziva kuti patinoita hono nawakomana ava it's obvious maopen ground aya ese wachada kuzoaita chinyi paratrooping droppings saka isusu ngatigare pfuti dzedu takadini takarenja zvokuti iwe pfuti yako unonga uchiziva kuti chibva pano kuti tiriwe kuna 4th unorowa nerenji yakadii ari kumbare anonga achiziva kuti anorowa neche ari kwakati vanoziva saka zvataizoita nemaradios aya tanga tinamai tinga tiri mumaopika tiri mumakoma tichaizoona kuti paratrooping droppings yakuitika kuogaden mingi tanga takatopa nemakodi tinonzi ogaden mingi right tobva tatoripota kuti kuogaden mingi yakuitika then those motors kana dzaita 5 rounds motor fire it mean panzvimbo ipapo pachasvika pachadonha 25 rounds dzemamotor bombs at one time saka izvozvo zvakaita kuti warungu wakati apa wachida testa wachiona hapasi kuita wachita apa hapasi kuita wakazosvika kuita yavanoti free flow yekungodonhedza ari kachanonzi unongotsvaka pekurendera mese umu maratidza kuti vanhu wakatorenja pfuti reti zvikaitika izvozvo zvaiti tikarwa tikarara the following morning kwakamuka kuine mhute amuka kuine mhute isingaiti but mhute iyi yakapera ichitanga kubvamba pamusoro pegomba ichitsika right dzatanga futi ndeke kuuya dzichitirwisa ndo patakachizonzwa manje kuti wemaamad cars wasvika wakauya nerodhi yaibva rodhi iyoyo inonopindira pachikamba ndopi road yauya ipo pamavonde inonopinda pachikamba panonzi pachikamba right road Muhammad ka auya akasvika panga paine wamwe wedu patinoti pacheckpoint iri paboom but wangu ine deception wangu kamafrejani fanga one macubans nefererim then takanga tamboita a challenge newakomana wana matsanga ekiserenamo first incident yedu yatakambonga taita takambonga tambobatirwa wamwe wedu neawa wakasangana newarungu asi noti warungu wachena asi wakasangana nemaselusi wechitema waitoenda kupi kuna nagorongodzwa ndo mwana matsanga wakatanga kutrenerwa paruda game isi tichitorwa wachitoendeserwa zvinhu zvavo kupi kuna nagorongozi right saka patakabatirwa wamwedu ipapo takanga tazoti toita sei kuti mimi kana tisangana nemakomana afererimo tikasike kuziva kuti awa hawasi wamwe wedu saka tati hatofanira kuita code yekuti wamwe vari mumaposition mwana ngoisa bharo kepi yake pabharo iwo wakangobhaiza chete kwatorwa pfuti handiti saka pawakasvika pacheckpoint paboom paya wabva awachisa kepi kupfuti yawo iwo wakabva waisa paamadika ya 50-50 ka asi nawo masiniya wanga wagara vari masiniya wakana kana hawasi macubans nemakamarada warungwa then the other guy wesignals ainzi admire wanga wari 2 wesignals admire nafontana fontana was the youngest akati aiwa nefontana chisara nedocument redu remarecommunication ndichiende tione ndiwe achienda munoziva munowa makatarisaka muchida kuona action ini awo uyo akabva atonongedzerwa pfuti watonzi kwira munyi abva pacapture then awa manya bva wataona kuti zvinhu zvadini zvashata ubva wabuda matrench waibuda wachijamba wachimhanya ngekuti mwamuri musango mutiketi wakudzoka kupi mukati kuheadquarters Fontana ndiye akabva azonosvika pachii paHQ uyu akanzi chitaura akatikunzwa umwe wako wari hatizinzwi wari kuti kudii uyu akati inanzi wemasaisa uri wechii anoi ndakapiwa ruredio ndinzi kana macubans nemakamarada vasvika unongotaurawo kodi inoti chakati ndiye nangu zvatopera hatina zvimwe zvetinozombotaura handitaura vataura kodi captured
ati mai abanyarara code captured right pakutanga takatadza kuti nzwisisa tikati ati code captured alright yakachizoclarify kuti zvechwa redi iyo yakeptwa fontana uya hanga naye atizo uya akanosvika pahq ndi akazotiripota ndozotoitika mama tikatopinda ari kuwe then those ati matikazi dzakamuvha kubva dzazonopinda pane umwe munda dzichitora road ngekuti zvadzakaita ngezvekuti panga paine kamwewo kadeception kanga karipo kekuti kuenda kunopinda muheadquarters kwaisanyanya kuenda maheavy vehicles. Maheavy vehicles ainyanya kuenda kubhesi raive riri operational rekuti imi mukabva una Romania una na Yugoslavia wati muri reinforcement ndoenda kumusha munouya muri maheavy vehicles amaendi uku munononanga kupi operational base munosangana nemadetachment commanders ekufront mutopinda uku amufima akatombokuziva kuti kwakamira sei for security reasons. Then now warungupa wakapfuura pachibhumu chawakomana wayama wakabva wangu attractwa nemugwagwa uya wakanyanya kupfumbira waya ndobva watera kupi kuyo yaenda cooperation wabva wasiyana nekupi nekuheadquarters on their way wabva wasvika moto wabva watanga kuchikonana newakomana wangu aine 2 barrel 12.7 mumunda wakuridzana izi titoona pamusoro pechikomo titoona kuti warungu mama tikayanga tucharwa aya atokuridzirana newakomana then now amati kana achimuvha anonga akachengetedzwa nevanhu vetsoka tikati haiwa isu ngatiruwa vanhu vetsoka nemamota taakuruwa mamota iwo wakaona kuti vanhu vedu vapera driver dzodzoka futi kusango dzopinda dzakapinda ruwiri rwechitatu dzakutya kudi kupinda coincidence yanga yaitika ipapo ngekuti avo vamwe vedu nyere dziya dzemandi avanawo dzangwa nadzo dzapera dzasara dziri mumunda makachena ndiana nonopinda mutsara imomo right wotaura warumeka ndo nyaya pano kanzi nanga ari pangari senior wainzi chitozvo kanzi isu hatifaniri kubatwa nemaoko it is the better to commit tiziuraye pane kubatwa nemaoko kid wondo akati mati anga ari signala radio communication kanzi ndiwe kanzi alright inini warume ndakwenda vatera trenji bajamba babuda uyo boom and abva atora road yaenda pane kamuka 12.7 achibva aenda unoyambuka kwanga na wangwazo na mchakabvu Rex Nongo ati abva aenda ikoko wamwe wabva wabuda wachienda uyu chitoyi ndanga ari komanda atori muchigomba chine overhead ari kuti kana zvada tozvidhurira atibatwi time mozobuda atona wamwe watokutorova pasi kuenda wachizobuda vari 3 wada kuti wachimhanya vari wabva watona shit vanhu vaya udini wafuti wamwe wabva waridza futi wachiwaridzira wakwadza wadonhera munda muyamuna chiamadika wakawabva machikonzeni katooneka munhu kachiramba kachimhanya kakaenda kuenda kutwadzi kwangwine 12.7 wachizwa kuti vanobva vanoyambuka kastream woenda kumeni kwanga kuine meni guns wamhanya wada kuti vanosvika pane we12.4 wabva watanga kurwisana now amadike yachienda pakakwirira zvokuti kumhiri uko wemaheavy andiagani wakuiona kuti wototaura chef Rex Nongwa chef maamadike aya asvika iyo yapamhiri yakuridzirana nevakomana saka zvandaiwa tobvisa nyere dzendeke tise dzechimama pst pisi rowai yabva yapiswa amadike yaiya right saka maamadike abva amira zvokuti zvokuchipinda wabva wachinja formula varungu wakuchifaya zvimaterroris nendege dzichichiataka ma-anti-guns positions nemaformations ekubhomba takanetsana kusvikira takuzoona kuti this is we are now running out of ammunition right no varume katika nyaya yapanapa kapa ipfuti hombei tina hatikwanisi isu our group ranga riri mumount chimbuya mwana hatikwanisi kuzoidini kuti tingafambe naye kana kudini isu zvetichaitaka toidhonza toiganda kumawero yoenda nopinda magorongo then idzi dzimwe idzi ma12.7 machemchitori twaiga twata zveama twatadzika apa taita kuenda kupi kwaive kuchinoungana kwanga kwaenda ngekuti pakatanga hondo vanhu wese wanga wasiri wangwa mamwe wese masoja ngari pasapa maafriro wakatiza wachienda kupi kurenji yekuvhanduzi ndokwainounganwa tichizoita rioko
and now isupa mafererimo neMacubans neother macomrades wanga wakuchiti no wakanzwa last group kuti group redu rabuda warungu wanga wachitsike michi watopinda mabases bedu right isu tabuda tazonosvika kuya kwaona waita ikaunta isangana nezvakasiyana siyana pekutanga tichida kudzika mugomo ndege yakatipota ikakana mabhombo. The friend of mine ainzi resistance akajamba akatyoka nemunhu mugombo but rafune akaita sister rake akaresist akakwanisa kuzongonzvengana navarungu munzvimbo iyoyo because zvatakaita tanga tatora small group kuti ribude nayo kubva waona kuti waamberi wablocate wakwadini wabva waona kuti wakati wamutakure wanomutorerwa wabva wadzoka futi mukati mebhekisopwa wamuika isuso nerimwe group takati wandei kubva tabuda tichida kuti tichienda ndopata vatanoona kamotika kedu karohwa nechinyi karohwa nevarungu vokuhwandira vaya vatati tsaudzire bicha wanhu iwo wakarohwa mota yaunga wasiri kure wanga uri padhuze kwabva watiridzira pfuti takachizodambuka vatati rimwe group mberi rimwe group masure tamira paya patikati mazi zvakureva kuti isusuka this area munzvimbo munomuhamba hamusina macomrades amunomo vanhu vamunomo wachinyi wawarungu right saka ngati extend information editeni saka iwo wakanga watozova kuti ano vanhu vanotova pa wakabva watizwa wachidzoka kuarea yekubase kwedu asi wanga uchikondora atirari kuti inonga ichikanda mabhomba achingotidini achiteera nekucommunicata kuti mahelis apatrol along the power line ratanga tichienda towards right tadaro handita kuti paya tadamburana taita zvikwata zviri rimwe group raenda mberi unoyasa isu group redu takuchitienda waya wakaenda mberi wakabva nogara pasi munhasi memiti wakara wari kuti wari kumirirana isu then pawakaita movement vamwe wedu kwauchichallenja ndiwani watidaira nemoto futi takutomboridzana paya muri maformations akuridzirana pachenyu pachezvo now zvadaro takazodini manje unokwanisa kakuzoona kuti munhu uya ndataura chapungu uya anga ine Chinese uniform aine bandage ndakazoona no tiri kuridzana nana chapungu ndiwana chapungu watimirira kumberi mira kuridza pfuti tamira kuridza pfuti asi awa manje wana chapungu aya hawana kasika udini kuzinzwa umwe colleague wedu wanangati naye gari akationa kuti kumira wataita pfuti kawo kawo warumawo kawo nependiri panapa kapa wanokwanisa kundipfura ukandiuraya saka akapindwa nemweya kuti ngandisumuke ndiende nopotere pamuti mukuru pakangosunga ndopakabva kaonekobvamoone kunobvarabuda nepana bulai right agara akwara wabva wazozinzwa kuti noti kuridzirana pachezvene then payapatapisa pfuti tatanga udini kugadzira mastretcher edu nekubhandeji agare tagadza paya right todini varume apa mahericopter nekalink zvakupatrwa papower line zvikuda kuona kuti tichapacrossa sei kano nyaya iripo ngekuti isusu ka tikati tiene takatakura patient iyai tiri kumutorera ngatichiite deception plan ngatiti wamwe mabhandeji sese atanga tichimbostopa breed mukomana wayo tichinindindini ngatichitore zvese toisa tochigadzira chifake stretcher then tobva tati nhamba yakakura ichimuvhe yakasecure air space yawo uchifamba wachitoenda then ndege dziyabva dzatoona kuti yewo wakuenda nemurwere dzakutanga kuwaridzira wachiridzirana nawo dziwaridzi wachiridza iwo achiramba wachidini wachifamba wachienda wachiridzirana saka idzo nadzo chinongobhita dzichidziva kuti inhema muchamusiya chete dzichiramba dzida dzinamba wazoenda waona manje kuti iye zvinoizika kwatari kuno kwako wachakwanisi kuona concentration yawo yakuno obva watisweta chiyecheye wachisweta chistretcher che iwo iwona stretcher yadonhedzwa wati fine obva wadropa chinyi vanhu vanosvika kuti bate patient yayi vari kuona mayas mabhandeji ezikaika neblood isu ndo patakabva taona mukana wekuti wokucrossa pachi pamapower line paya mundo ani pamapower line panenge pakacliwa ka tabva tacrossa tanopinda mupiketi right tafamba tikati varumeka tikaramba tichienda nemurume uyu kwane kutendera kuri kuita ndege tinomutorerwa futi tikaspotewa so now todi gari ngaika ainzi gari yati muige pataenda panga paine mvura wata paine mvura tamba chikafu pistol nemagrenades tamusira chamazi two things kana wakubata unotora Decisive tamuiga asi tiyadzoka kuya zokutora vataenda
kurenji yekuvhanduzi ndo kwanga kwakaenda wese wana chef Rex Nhungu wese wamwese vanga tasvika papa taisvika air defense taisvika takasiyana maboko kuti wabva Mount Casino vanongwe negroup ravo wabva Mount Chimbuya mwana vanobvawo pamapfuti dzavo tichinji makuru tainosvika papa tasvika tesere tasvika right Mavonde ngairohwe nemastalinoga taiti mastalinoga ati mabig anoshandisa marockets mamisile warungu wapindiwa mugango wakurohwawo warungu wabva adini moti wabva watizi tavatadzoka hapaya tavataita remount taita remount takazoita battle 1 ranga ra the second battle but hawanga wasina power nesu and tanga tachizotoconsolidata zviri too powerful right kulongest Peter was abva aripota kuti warume state inonzi man to man what battle la beta mutsvage imwe plan tozotanga imwe plan izvi zviya zvatanga zvaramba then they were to accept kuti wadini hondo inzimire now zvanzwa ari kunzi ngakuchiitwe ceasefire espe wati let Chongogara promised us on his way kuya paMavonde he was involved in RTA muswa 29 December apinda maextend for passport let Chongo vanhu vakawanda mbeso vakachema makachema murume zvakawanda right agreement yeLang's House yakuti ichizadzisiwe zveLang's House yaiti iyo hondo yomiswa ma-freedom fighters openda ma-assembly points ma-former rhodesian armies to remain in their barracks kana ma-camps mao then ma-buffer zone to be patrolled ne-peacekeeping right zvadaro wakaholda wakati imomo pobva paitwa ma-elections party inonga yadini yawina kupfuura dzimwe will be the ruling party right wakomana wakuchena ma-assembly points ine handina kukwanisa kunge ndichena pagroup rechinyi rekupinda ma-assembly points ndakaitwa included pagroup rechinyi rereserve because chakatanga ndio chakachenjedza what happened Namibia wakambosvika pachidanho ichocho chekuti wakunzi pindai ma-assembly points tidini tichi hondo imire asi wapinda udaro South Africa yanga ikatoprepare chinyi ndege pobva wabhomba saka naizvozvo isitanda kuziva kuti izvi zvekupinzwa ma-assembly points izvi zvakambobhombesa chinyi vamwe wedu weNamibia swapo saka takabva tati hatichapindi tese vamwe wosara saka tasara kudaro vanhu vaipinda waiuya kune wakauya waine maandeya waibva paMavonde ipapo wachiuya kuzonomana ma-assembly points akafanana nadzapasi wana Equasepo point nekunana Mount Darwin ma-assembly points edu right isu takasara tiri pavo tine zvombo zvihombe maandeya makuru right ndege dzaiuyawo ziri dzitenderera saka tairamba tichiripotwa paBBC kuti ndiwo magandanga haana kupinda ese ma-assembly points saka kwakabva kwazonzi aiwa zvotoita dini withdrawai mutora materials edu ese munoasiya muchimoyo maenda kupi kumudzingadzi then kumudzingadzi tadini taita saizvozvo tanosiya maandi ayazi aya tangoenda nema-small arms ma-AKs takadaenda pamudzingadzi tangoti gari pamudzingadzi paipa renamo yatanga matsanga akuredha ma-refugees camp edu achitora chikafu medicine watu newana wakomana vadiki matsanga adini abva achiita padoroi rimwe group redu raenda ranorikekta vanorikafa wadzoka pasina nenguva kutete waita the same thing zvoitwa sei aiyo izvo zvoitwiwa ka ngatidaiwo ngatiende kubheira vanhu wese maZimbabweans ese ari Mozambique wakuru wadiki chinchinyi kubheira wataenda kwanzi kuinamhinga kabera tanosvika paya taungana akanzi right nyaya iripo ngekudai hatakuita ngatiselectei young energetic young guys wakomana vadiki wakasimba warwa hombe tichiti waende kunyika dzakafanana naRomania wana Yugoslavia wana Syria wana Libya wamwe wana China right then zvava zvaitwa izvozvo zvikanzi right
wamwe ngawachuzwe futi waitwe trained ikoko kuMozambique kuya wawa vanhu wanga wari aimed kuti kana paizongoitika any zvingaitire ma-assembly points tinova tine reinforcement ndiwo aizoreinforsa isu but isusu our target yaive iri yekuruwa mutare kana dai wakakompromisa chini ma-assembly point taifanira kuruwa chini mutare nehatirani right now zvadaro tamirira chini ma-elections asati aitwa ndatiri musignals taigarawo kanzvimbo kedu kankariwa vanhu vamasaisai tasanya kusanganiswa newamwe taizongouya tichimana maradios edu tichita basa ranje saka tine kakohwa kastream kaitainogeza kastream iko ndo kaigeza waisvikirwa nanasekuru dada dei ndandiri pajuti kuredio navanamukira kuenda kupi stream kwa ndatasvika sekuru yarudini vari kuvacha hawo hembe dzavo but now ininika I'm very worried right awa vamwe vaunganidzwa ma-assembly point havacharwisi here it was a question to kubombwa imo right zvichadini zvichafamba sei kana ndowabvunza mangwani sekuru mangwani wainzi sekuru ani kana muchiri kuti zita ravo ndaisariziva tangoziva kuti ava ndiwana sekuru vanodini vanopoterwa zita ravo chairo chandasariziva right tatekesana papa sekuru wati koiwamukira zvekuti ndikati sekuru isusu zvinoendeka ngezvekuti tinochinjana kuma-radio communications majuti saka ndiri unochinja ari kupi ari kujuti saka nakukasika kweogeza ndoenda nonomuchinja ndikati sekuru ndine mubvunzo nawo kwemunhu andinobvunzo kuti kudini bvunza hako ndati sekuru vamwe wedu waunganidzwa kama-assembly points hawachaitwi here zvakaitwa weswap kubombwa kuda kubhomba wari kuda asi wari kukutyai warikuda kuti bhomba asi wari kutitya ndikati ndinoumwe mubvunzo kanibvunza ndati sekuru tikunzwa kuti chikamu chichateera apa ngechema-elections tichahwina here isu wezana muchahwina ndinoumwe mubvunzo futi andibvunza sekuru ndine imwe nyaya ndinoda kunzwisisa nezvayo isusu wakomana wezana nezebra tingatagara tine katsika kekuti tinoti dzimwe nguva tikanga tambogarisana zvakanakanaka kamusasa kedu anozomboguma takudini takumbobhutsurana saka zvichazofamba sei kubva waseka zvikanzi muchaita kahondonyana nje sekuru munorevei ngekuti warairira mataura iri iwaraidzwa kwendiri rinonzi kahondonyana nje munorevei wakanditi uchakaona right now semunhu anga ari kumhanya-manya iwanirawo divira wakazotaura kuti dai wakuru wenyu tanga tirirwa kuti tinonga ticharamba tichitsikirana fanira kutanga tichimugoita pamasoro apa waitipa nguva yechi andada kuti wakatipawo nguva yekuti wakomana newasikana vari muma-assembly point mavari uno toenda towagadzirira mvura yekuti wamwe neyekugeza yekumwa neyekugeza ichishanda chii hanzi kumwa ngekudai mvura iyoyi inogeza mumatumbu menyu nyaya iripo ngekuti chikafu chamanga muchidya kunoko pamunoenda kumusha chinotanga kudya chikafu kumusha ikokoko kana muchichidya chichipinda mumiri menyu chinozonosvika fanga chakuita semuchetura zvokuti zvinoitika ngezvokuti munhu kwanza kana ungorwara kana ungotsakara zvisingatsiki chinchinchinchinyi ungofa zvisinganzwisisiki ko iyi yekugeza zvikanzi iyi yekugeza nyaya iripo ngekudai hondo yamamuchirwa iyi paripo pataitaurirana tichikupai mutemo aiwa hamufaniri kuti nyangwe mabata musungwa wehondo mumubaye nebakatwa refuti kana kumutema kana mafunga kumuti mumuuraya munofanira kushandisa chii nyere dzepfuti asi wamwe wenyu waidini waisvika pakuita ushungu ngekuti munonga maurayirwa wamwe wenyu moziva kuti uyu ndiye akutengesai
maita otoita hasha zvokuti haakana tikutambisa nyeri ngaatemwe. Naizvozvo zvinonga zvaakuitika ngezvokuti ropa rake kana adambotomuka rikakumhara haukwanisi kuibvisa mhepo iyoyo pauri. Amapaona. Okay, now nemunhu anga ari kumhanya zvake ndakazosiyana nawo. Wakanipa sheti yangakada kuita orange sekuri iwawo. Andati nhangu mandaenda kupi basa rangu Signals. Right, tabvagara my elections abvaitwa. Tabva tawina. Taridza pfuti dzekupemberera tadi ndiripo paya. Right. Already tanga tatochuza kawaya wari kutotrainwa ipapo wekuenda kumaoverseas wanga watofly waenda. Kwazvanza warume ndio zvatomaita wina handiti saka nyaya tension inonga yadini yatopera imafanana noita made up nevamwe kupi kumasemo points. But before tisataenda ikoko message iya taifanira kuti tiaddresswe nani naLeti Tongagara. Takazoiaddresswa naLeti Zvinawashe. Zvinawashe ndiye akazochitanga kuchiti akauya otiaddressa. Se wangwari sezotanga tiri chinyi masenior warwerusununguko maveterans. Saka akuchititaura kuti Lancaster House yatenderanwa chii nechii. What are the advantages and disadvantages? Tine ma-advantages atiri kuwana, tine ma-disadvantages atiri kuwana. Ekuti tinofanira kuva very very careful. Ndiyo yanga yakuzotaura kuti zvichachiitika ngezvokuti kwakuzofoma new army ZNA. How? Kuchanzi the former Rhodesian army is going to be recognized at the regular army. Ma-freedom fighters achati recognized sema-terrorist, ma-gorillas. Saka nyaya iripo ngekuti imi muchatorwa half zebra half zana moenda paruweli munosvika mosarenda pfuti dzenyu motanga kupuwa force number. Your force number will start to increase from the last force number of the Rhodesian army. Muchita half, but taipostiwa mumakambani chinyi ewarungu angakati 1 brigade 2 brigade 3 brigade 4 brigades ndo mabrigades angaine chinyi angaina smith ine warungu. Right, zvaitika izvozvo pane pakazosvika at an extent yekuti wamwe wedu wakatanga futi kutsika madziro. Kuya kupi? Integration. And remaining there assembly points. Handidika ndo paakuda kuchitanga kubuda nyaya yechinyi ye-southern and northern what banditry activity, which I cannot talk much about it. I'm sure it is with the political level and more authorities. Asi, that's how it started. Zvadaro chichakaitika ngechekuti wakabva waregera kuma-colleagues edu kuuya waregedza wakabva watobuda ma-assembly points kubva watopararira wakaenda uchitanga kuita ma-activities. Then the government start to take its own stance ichitanga kuti how can they address. Asi pane pamwe pakuzoti pakazosvika pakuti yakatanga futi iyo the government to face a challenge yanga yakamira 1-1 yanga yekuti kana wakati 1 brigade ngaiende ina address situation and control. Wanga waine pfungwa inolinga newanga wari kukwatiza waya waikwanisa kubvoenda nojoina. But chinhu chakazoitika ngekuti pane tino coincidence. The very time yakatinga ichitika izvi the Zimbabwe yakabva yatanga kusafa atinoti ma-3 life lines of economy, railway, road and pipeline dzakatanga kusabhodhetwa neRenamo kuMozambique. Ndo pawakabva wazochinja wakati no ngavachiende kupi uku wachibva wazotsvakawo ma-formation for addressing the southern northern matembelele. Handizvi mutapena kana muine mamashuka kunoda kubvunzira. Gari akazita sei? Makamusiya mukati tichakudzokera. Right. Comrade Gari. Anetiri kwatakanoungana kuya uko anditi. Chizoti group ngauti takadaro timuzi kwata sitanga tiri mumount chimbuya mwanaka tanga tina Gari. Wamwe wangu ine dzimwe shamwari dzawo dzokasiyawo mutsaona dzawo. Sitanga tina Gari na resistance ndio wedu watanga takasiya musanga.
saka takadzoka tikanosvika patakasiya chinyi gari. But chakaitika varungu paipapo pakanosiyirwa chistretcher chiya chifake stretcher nevakomana vaya kupriya red reception ile yari varungu vashaya wakafungidza kuti anofunga pane paahwanda wakapisa that area. Handiti moto wakazofamba uchanjeti chiripo wakazofamba uchingopisa right, but moto wayo unosvika kwakuna gari wanga utoriwo kurewo and kwanguna gari kwanga kwadaita zvemupfuramvura. Here comes gari akakrora zvekuti kana nesu wacho takakunikana kuziva kuti isusu belief yatakabhelievha pakutangisisa takati no varungu wakazomukepcha, but zvaingoramba zvichiti nenguva takangogara ingoti tikangozvifunga tatogara tauya taita recap base pabhesi redu paya taingoti tikangozvifunga tomoti ngatimonotsvage gari ngokuti taiti isusu gari takamisa apa taitenderera tichiramba tichitenderera timshaya tazotoneta tazoti mumwe musi ngatimonotsvaga area kure tikaona gari akatotsakatika akasvika akagara padanda so nofunga inyaya yekuti anga munhu angabreedha nepain what of the nature vangorara akatedza danda reapo vangotsakatika aripo. Takazosvika we were able to identify kuti gari nechi uniform zvinhu zvese zviya zvatakamusiya anga hazviripi zviripo warongona kumona ndokuparadzana kwatakaita nayo. Resistance now resistance akatakazomuwani aingopesanawo nevarungu imomo yamoya usiku huya varungu ufambawo iye achingotsvekana nawo but akanga azoora this side kwaita green. If izvozvi as I speak kutaura wendinoita kudai hama resistance ndakambotombosangana naye muzetenei kana zvichitoita izvozvi anokwanisa kunge ari mupenyu. Kuti wendinonatsoziva macolleagues angu vapenyu ndina ataiti Alex Machembere Majanje pajecha anonzi Chris Chidawanyika ari kukwekwe ndinogara tichitaudzana. Then ndina comrade Abisha Zimunya izvo yakaregedza basa retired lieutenant colonel ari kupi ari kubocha. Ndine vamwe ndinana retired vengi wawe yanga iri chii but he was director of signals. But ndakangonzwa manje kuti Masenda ndakangonzwa kuti wadini wakaretire ndatoda kuti nditobatana nawo na Briggy now retired again Mangena handitika yes. So now ndiwo wamwe asi nawo zvaitika ngezvekuti handimona kuti munhu unokwanisa kutaura in detail neposition yaunga wakari occupy ngokuti even pakuwithdraw muri group rani renyu tichienda kuya kwataiti kuriyo kutobva tasodzoka kwataita reoccupy ndokuzipaya kuzoti takazochizwa takadai. Saka resistance kana pasina chakamuwana mupenyu. Then wandaiti akafa David wandakati akakwara zvanga zviri severe pakafa naseni tswi smart ini ndaiti akafa. Zvakachizoitika ngezvekuti ndakauya apa am headquarters ndichibva muEco Assembly Point tandiri group of 40 takane mission yataida kuti tiendeswe. Then ibva tasvika apa zvikanzi varume takuti muperekedzo kuenda muchiendeswa pagoromonzi munomira tichada kuzoonekwa nemakuru kupi ikoko. Ndichisvika ipapo ndakati mumwe musi ndikufamba ndakuona ko Devi uri mupenyu. Unoona dai ndasangana newe mukati mesango ndaitombokutiza kuti hapeni kuti uchii ndiri mupenyu. Saka Devi I'm also izvozvi I'm concerned kuti tine wamwe wedu wokuti wakakwara muhondo who are supposed kunge wachiwana chinyi war victim compensation wakatokundikana kuwana vanovabatsira kunyora. Ndori rimwe challenge retinaro mwedu vanonga vasina kwanisa. I'm concerned kuti iye Devi kana ari mupenyu kana asiri kukombanzira I'm prepared kuti ndimudini ndimubatsire kunyora aitwe compensated. Ipa makasangana naye uku aiti ndiri kuitei tanga tichitobva wakanga wangosvika riri group revanhu vakakwara handina kuzoziva kuti ipapo wakazoendeswa kupi what of them. Ndo pana angoparadzana naye because ndine mission yangu handidini ndichinzi ndiende. Mune zvimwe comrade kana imovie ka handinoziva kuti
panoperera movie ndo painenge yakunyanyunakidza pepe Chokwadi. madhaireta wabva ati ga muzana muchiti deta aiwa ndo chokwadi. no chandifadza ndechekuti kazhinji matinenge tichingofamba umu unozonzwa vamwe vaitaura kuti ano semacomrades because chirongwa chedu chinoti munhu anotaura paakanga ari. Exactly. Saka even vachitaura kuti isusu patakanga tiri uku takazonzwa kuti battle of Mavonde yakamira sei. Saka tinokutendai kuti taonawo munhu akanga ari ipapa. Ndofunga nekutaura kwamaita nemazita amataura macomrades iwayo aripo. Hama neshamwari dzikachionawo chirongwa chakati makataurawo mazita enyu vanogona kuti batawo tatone battle of formation yemavhonde tonopinda tozoritrita vachitaura vega zvinoitika izvozvo izvika inini handiri kumasaisai asi ndichikava the crew ye-air defense yemount chimbuya mwana handitika saka which mean wakomana wese mount mwana kana ndakasiya kunyora ndine washomanana wamwe wacho wese ndakawanyora and ndinonga nditoda kuti tina comrade vaya vari kunyabhira vaya kumazoe vanga vari mhonde yekumavhonde vaya wavaziya ainzi comrade ani vaya comrade Tambaoka achazoti vanga vaine pfuti zita iroro rekuti Tambaoka ndinoklika asi which mean Tambaoka hani munoona kuti kana muri pabase mabase because mabase anga akawanda ma-air defense positions anga akadini asi I remember Tambaoka zvokuti wamwe wacho vanokwanisa inini isusu mwani munoona zvavaida you are journalist take vanhu vakaungana panapa imi muri prominent feature munozikanwa nevanhu imi munokwanisa kungoziva 1 2 zvimwe chete zvaitika kuenderi indandiro yemasaisai saka ndaikwanisa kuonekwa mount chimbuya mwana ndindai pacoverage yemasaisai ndiri 1 saka vanoziva kuti comrade Fixwell ndiye anga ari kusignala wedu handiti saka zvinoreva kuti wamwe Tambaoka zvecho ndinoziva kuti pana we once have zita racomrade ainzi Tambaoka asi kuti ndichazoti anga ari kumaposition api yedu pamavhonde ipapo I cannot ndataura nawo paani time yakawanda ndaigona kutokudza kuti nepfuti yavaioperator vanga vari pakati vakaita zvakati but hondo yamataura imwe chete chazongosiyana ibasa raitwa ipapo kuti mamuri kusignara yakona kuti pfuti yangu ine yanga iri anti vachiti ndindairova yakati ndindairova yakati izvo dai takasangana tichangobva ipapo dai ndatokudza kuti aiwa comrade Tambaoka vachibva watika pamwe ndindakatomba signal havana kurara ndenge dziri kuuya handitika no comrade Fixwell ndafara chaizvo handitika Robert Tapfumanei handiti mamnyokuza kuti mutapo wenawo handitika aiwa Robert Tapfumanei handitika ndatenda comrade Fixwell aiwa anonzi comrade Fikru Chikru Chikru amaharic name ndaipuwa maharic name Fikru Chikru asi riredu ndanzi Fixwell Chimurenga handitika aiwa mavanzi wa comrade Fixwell Chimurenga kana makarwa pahondo yepamavhonde mazita enyu ataurwa toziva kuti muri kunzvimbo dzakasiyana siyana tibatei panhamba idzo tiuye titaurewo mutaurewo basa guru ramakaita manzwa vachitsanangura signara kana vachitaura unofungidzira kuti firimu kana kuti script yakanga yakanyorwa unzaiwa tozoacta so tozodai so asi mamwe madecisions aitoitwa ipapo nekuda kwehondo chinotifadza chinotipa manyawi ndechekuti tiri kutaura nevakomana vakanga vari paground tiri kutaura nemafreedom fighters akaita basa rekuti iwe neni pazuva ranhasi tigare tigokurukura vamwe vanotaura kuti sekutaura kwaita comrade Fixwell zvakare kuti kana wakanzi unofane accident kana wakanzi unofane nyere vakawanda vacho avazive kuti vakasurviva sei muhondo idzi munongonzwa vachingoti ndakazoona ndakuseri kwechuru ndakazoramba ndiri mudombo mabhomba akaputika asi ndakazobuda ndakatera rambai muchitarisa chirongwa the forgotten veterans pano paZim News Beat TV and for today on behalf of the technical crew my name is Robert Tapfumanei. For now it's
Taigara mumako Zimbabwe yewondo Zimbabwe imanya manya takabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yewondo Zimbabwe imanya manya
vana vasikana magorira mumakomo aivataimanya manya dzakabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.